Kairudundiniwe autamandazi nekuti kandidzisa zvidikana midhi pamangoma ndovasiya ivo vari bhedhi yakasikairudhi ndevo marekodhi hazviidi chipidhi asichiika chitodhi kandaakabvakuhuraredhi atitoreri zvekutenga zvimawedhi zvimwedzi ndikurirwa rina ledhi akachakaitika tichitiza magadhi achikuta kudhiinda kudhirisa awadhi idzi indandi dzine makohadhi amuti makaba nemakaba semabhedhi yakasikairudhi ndevo marekodhi kuvona riri redhi Simplex Music. Gasilaita ini ndotoribata animboripata ndogona kungorirova marata kurirova marata kunyange vakavenga rugavakadai vatobhekurakudzero kurevakanhu enokura zvavo musoro vanodzikama iyo vachakunda musoro zvinokudhandiri vatoreri zvinomurikiisamberi musika andinogandiri ndichirikuzeri andisikumberi mabanzi andikandiri ndinekupai ngatinzwai mahanjasi saplei mabhebhi atitibhekusikai saka animbokisi muchitema avo vachitama nditarova ngoma kusvika maguma autamandana kusiya mutere uchitema ndinodzidzai nene vatoreri ndinumuri kunditaviri musipo andina kwandiri ndichiri kuseri handisi kumberi ndiri rasakakwana ndinosimbisa janana vanonazvikumarasta patena ndichisimbisa makezvanga tapona murasta utano